kunona kakuda Jesu kumuda wira kwazo kuzorora pachidzidzo nekuti wakadaro Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve okunaka kuda Jesu ndachena neroparo ndapona nekudawira kuna muponesiwo Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve une zvakanaka kwazvo kusimbira kwa Jesu kukashira kuna iye rufaro neupenyu Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve ndinofara ndakadzidza kusimbira kunemi ndinoziva ndichagara pamwe neminarini Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve ndiri kufunga nekunaka kwenyika iyo ndichasvika kowira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyerezi here ndichawa nenyerezi here chiremba mumane ruzuva rovira tomuka ndaponeswa towe kumushanzi ndichawa nenyerezi here musimba ratenzi ndoda kunamata tiwese muwani wemweya nyeredzi yekupenya ingawe yangu pamusi unochisa kwazo chiremba ndichawa nenyerezi here chiremba mane ruzuva rovira intomuka ndaponeswa towe kumushanzi ndichawa nenyerezi here ndichafara kuona uso wa Jesu ndomupa rukudzo narini zvichandifadza mumushawe ndarama kuti ndikawana nyeredzi chiremba ndichawa nyeredzi here
kumushanzi chawa nenyeredzi here chiremba chawa nenyeredzi here chiremba mumane ruzuwa rowira chiremba tomuka inaponeswa towe kumushanzi chawa nenyeredzi here. Ndinokukwazisai hama dzinodiwa munyasha dzaishe wedu Jesu Kristu. Tinotenda Mwari zvakare nemukana watawana wekuti tinzwe zvezvimwe zveruponeso rwedu. God can be trusted even if you cannot predict your tomorrow. God can be trusted even when your future is shattered and gloomy. Mwari anovimbwa naye kunyange usingagoni kuona ramangwana rako. Mwari anotembwa naye kunyange dutu richisvibisa denga. You can count on God. Unogona kuvimba naye nekuti he does all things well. Vakaropafadzwa vanovimba naye shewawo. Zvinake zvivave muchando muzhizha makwidza nemateru vasingabvi pamunamato. Munamato une simba vanhu vaMwari. Munamato ukama pakati pedu naMwari. Munamato inguva yekuteererwa newokumusoro-soro. Mwari akudzwe. Musoro wedu wenyaya unoti uyo kupukunyuka mujere. Unogona kupukunyuka munhu waMwari. Mujere rauri. Nyaya inotaurwa apo Herod aitonga. Chigaro chake chaipfumbidzwa nekuuraya vatsvene. Mabasa aApostori chapter 12 tinoona basa rikuitwa nemweya mutsvene kuburikidza nevakatenda muna Jesu Kristu. Chechi yakanga iri kukura nekuda kwekuti mweya waMwari waishanda kwazvo. Kukura kwaita chechi zvaiunza jealous kunana Herodhi nekuti vaifunga kuti vatorerwa vanhu. Mwari wekudenga atibatsire tigone kumuraramira. Saka kunonzi neBhaibheri Herodhi akabata James mukoma waJohn akamuuraya. Zvikafadza vaJudha kuti mumwe wavadzidza vaJesu Kristu aurawa. Zvinofamba sei kuti munhu afarire rufu rwoumwe munhu? Zvinofamba sei kuti munhu afarire kutambudzika kwoumwe munhu? Hazvigumiri ipapo. Herod akabata Peter akati ndabata anotaura akamiririra vadzidzi, ndichamuuraya zvakare kana mutambo wechingwa chisina mbiriso wapera. Saka Peter akanga akaiswa kuvarwi vakaita 4x4, 16 masoja airinda. Kurinda Peter kwete kuti anga ari the most notorious bandit, no, airindwa nekuti akanga achinamata Mwari mweya nomuchokwadi. Maizira here vanhu vaMwari kuti unogona kupinda mujere chero uchinamata? Peter akaiswa mujere kwete kuti anga atadza, asi nemhosva yekuti aiparidza vhangeri. Chiko chakuendesa mujere munhu waMwari. Kana tichipinda mujere, tisapinda nekuti takaba, tisapinda nekuti takaita upombwe, tisapinda nekuti takaita zvakaipa. Tipinde mumajere atinawo nekuti takanamata Mwari mweya nomuchokwadi. Vakaropafadzwa vanopinda mumajere avo vachiziva kuti kudenga kuna Mwari. Saka plani yaHerod yaiva yekuti after Passover Peter anofanira kufa. Saka Peter akachengetwa mujere. Asi chechi pavhesi ya5, chechi yainamata nemoyo wose kuna Mwari. Haleluya. Mwari ngaakomborere chechi inonamata, nekuti pane munamato muzhinji simba izhinji, pane munamato mushoma simba ishoma, pasina munamato hapana simba. Chechi yanzwa kuti Peter abatwa, vakati nhai Mwari zvogodii kuti Peter afe sezvakaita James? Zvigodiko naiwo kumusoro-soro kuti chechi yenyu igare nemisodzi?
Mwari anonzwa minamato yevana vake. Mwari anonzwa kukumbira kwevana vake. Zvakaindepiko zvekare zvekuti chechi yainamata isingasemi vamwe? Zvakaindepiko zvekare zvekuti chechi yaibatsira neminamato kune vapinda pane chomanikidza? Mwari ngabatsire makereke edu ave makereke kwete kutaura zvamatongerwo enyika, but ave makereke anotaura zvekuponeswa kwavanhu nokubatsira kuburikidza nemunamato. Vari mumajere akasiyana siyana, vakapinda mumajere, vamwe havana chavakatadza asi akashaya akamumiririra. Mwari ngaabatsire. Peter akanga ari mujere asi chechi yaimunamatira. Haleluya! Peter ari mujere, chechi yaimunamatira. Vukama pakati penhengo nechechi ngakufadze Mwari. Saka usikuhwo hwekuti mangwana Herod anoda kutora Peter omudimbura musoro, pane chinhu chakaitika vanhu vaMwari. Peter akanga akarara akasungwa pakati pamasoja maviri. Ndo zvinotaura verse 6. Chii chakaitika pavhesi ya7? Hanzi Peter akarara saizvozvo anga akaiswa muchitokisi chemhando yepamusoro. Vakaiswa muchitokisi chemhando yokupedzisirisa. Verse 7. Chiripocho usiku, ngirozi yaIshe yakasvika makanga makarara Peter, akarova Peter pasaidi, akamumutsa, akati kasika muka. Macheni akanga akasunga Peter akabva ega kusina akamubata, akasara akanamira kune mamwe masoja. Tererai vanhu vaMwari, muedzi akauya akashanya kuna Peter, akashanya achibva kudenga. Vakaropafadzwa vanoshanyirwa nevatumwa, vakaropafadzwa vanoti mumajere avari panguva yekupedzisira kuchinzi mangwana unomuka uchifa, mutumwa anotumwa kuti uyu hafi. Tererai vana vaMwari, Mwari wekudenga anotsvaka kuti timunamate mumweya nomuchokwadi. Ihope dzipi dzakararwa naPeter achiziva kuti aizofa the next morning? Zvinoreva kuti akanga akapa upenyu hwake zvakazara mukati mamaoko aMwari. Iwo hausi mujere asi hausi kurara. Ngenyu usingarari? Nhai munhu waMwari, haumuki usiku, I mean hausiri muroyiwe, si usiri kurara. Vanhu vaMwari vanofanira kuti kana vanamata vakaisa zvese pana Mwari, vorara hope voti kwanaka nemoyo. Saka mutumwa amutsa Peter akamuti pfeka. Peter ndokupfeka masandals ake, ndokupfeka bhachi, nguo dzake. Peter aisanyatsoziva kuti chii chiri kuitika. Ngirosi ndokubva yamudza ikati nditevere. Hama dzangu dzinodiwa, apa panonakidza. Usava munhu wenharo nguva dzese. Unozoita nharo nengirozi inoda kukubudisa mujere. Mwari atibetsere. Ngirozi ikati nditevere. Saka vakasvika pagedhe rekutanga, pakanga pakaiswa kii dzemandorokwati, asi kii dzichiona mutumwa dzikati uyu ndio kudenga, hatifaniri kumunonotsa. Madhoo nemagedhe aizaruka ega. Mutumwa achipinda, Peter achipinda, aisara achivharika as if haana kumbovhurika. Mwari haalimitwe nezvinhu zvaitwa navanhu pane rino pasi. Mwari ndiMwari, ndiye ega akatendeka anogona kupinda majere oupenyu hwavanhu. Tererai vanhu vaMwari, hanzi vakasvika pane rimwe gedhe rakanga riri ramatare, riri rekupedzisira. Vasvika ipapo, hanzi nairo rakavazarukira rikati vakuru ava vatishanyira havafaniri kunonotswa programu dzavo. Hanzi raizaruka rega richivharika rega kana Peter abuda. Tererai
vabuda, mutumwa anofamba naPita omuyambutsa road, amuyambusa mugwagwa. Rather, chii chinoitika? Anoti hei nzira, chienda hako. Hanzi Peter akazvitswinya. Pana Mabasa chapter 12 inotiyo pavhesi ya 11, Peter akuziva akati zvino ndakuziva without doubt that the Lord sent his angel and rescued me from Herod's clashes and from everything the Jewish people were anticipating or contemplating on. Ndava kuziva pasina kupokana kuti Mwari wakatumira mutumwa kuti andinunure pamano aHerodhi zvaaida kuita zvakona. Peter ndokubva aenda, hana kuenda kumba kwake, akarurama kwaiva nechechi yainamata. Achisvika pamba painamatwa pana John Mark, anonoka Peter, anogogodza. Panobuda chimusikana chinonzi Rodha, ndokubva chadongorera nepawindo chikaona mhanza kuti ndiye Peter. Chikafara, she was overwhelmed. Akaenda kuma elders, akati Peter ari panze, Peter ari panze, Peter ari panze. Pavhesi ya 15 ya chapter 12, hanzi nevanhu veprayer bandiwo vane rafu, vanobva vati ivo, you are out of your mind, unopenga. Saka mamuchinamatirei kana imi makuti Rodha anopenga? Mwari batsirai sangano renyu kuti kana tanamata zvikaitika titi Mwari tinokutendai. Vanamati kana vachinamata vanofunga kuti Mwari akafanana nawo, kuti Mwari at times prolongs wozoanza munamato wavo papai. No, Mwari haana kufanana newe. Mwari anogona kuanza yes there and there. Mwari anogona kuti no, Mwari anogona kuti wait, anogona kushandisa any yaanoda at his divine discretion. Mwari atibatsire vanhu vaMwari. Saka iwewe kana Mwari abvuma, chirega kuramba uchinamata, iye atokupa mhinduro yacho. Peter ari padoor, vhurirai Peter, elder Peter auya. Chiregerai kunamata maelders, chiregai kunamata vanamai, chiregerai kunamata prayer band. Peter atobuda kukanzi it could be his angel. Vakakadzika zvekuti havana kutenda kuti ivo Peter abuda mujere. Tererai vanhu vaMwari, paakaramba achinoka ndo pavakazoenda nokuona kuti ndi Peter anga auya. Verse 16, Peter akaenda akapinda mumba, akavaninira namaoko, akavaudza zvese zvanga zvaitwa naJehovha. Hama dzangu dzinodiwa, unogona kubudawo mujere rauri. Muenzi akashanyira Peter kujere, ndinomudawo. I need this divine visitor. Akashanyira Peter akampa a heavenly pet. Peter akamuka akabuda. Ndiye muenzi wandinonamata kuti dai ashanya uno muupenyu hwangu. Ndiye muenzi wandinonamata kuti dai ashanya uno muupenyu hwako. Hama dzangu dzinodiwa, tiri mumajere akasiyana siyana. Mujere rauri mai, munogona kubuda mujere iro. Vana vakunetsai, murume hapasisina, vari kukushunguridzai kumativi ese. Mwari achakubudisai mujere revana iro. Mwari ngaatibetsere. Majere ndeekushupika, kudai hazvisi kubatana, upenyu huri kuoma. Mwari anogona kukubudisa mujere rauri, harina kufanana neraPeter. RaPeter raireva kutorerwa upenyu, pati isu tichiri vapenyu, tichiri kufamba, hazvinei jere rauri munhu yaMwari. Vamwe vari mumajere emumadrugs, wakapinda uchiti chimhemba, wakapinda uchiti kutamba, asi nhasi hauchagoni kuzvibudisa mazviri. Mari yacho yokutenga hauna. Mwari ngaakubatsire. Unogona kusunungurwa mujere rauri. Vanotenda muna Ishe wedu Jesu Kristu vakanamatira kwaari, Mwari anovabatsira. Hama dzangu dzinodiwa,
munamato unosandura program, munamato unoita kuti mano ana Herod ashaye chokuita. Mujere rauri hanzvadzi yangu, unofanira kubuda mariri nezita raJesu, kumbira Mwari akutumire mutumwa akubudise mukati mejere iroro. Usadzokera zvakare mujere, asi tenda Mwari uimbe rwiyo. Wanditungamirira Jesu nemazwi ake emutsa, zvese zvandinozoita ndinoita nekuti anotungamira. Hazvina mhosva wagarisa mujere umomo kwemakore, hazvina mhosva unofunga kuti wawakufiramo, hazvina mhosva ramangwana rakaputirwa nedima guru. Mujere rauri unogona kubuda kana Mwari akutumira muenzi anoshamisa. Mune simba rinoshamisa mukutenda munyasha dzaMwari, mune simba rinoshamisa mukunamata. Kana Mwari akuitira emiracle ukabuda mukati meprison yako, usayakasika waenda kumba, enda kuchechi yanga ichikunamatira undovaudza a miraculous escape yawaitirwa kuburikidza nengirozi. Mwari atibetsere tibudiso majere atiri. Nyaya iyi haiperere apa. Mangwana makuseni kwakava necommotion. Herod achiti makamuisepi. Zvaionekwa kuti masoja akanga akasungirwa pana Peter vaiva necheni dzavo. Cheni yanga iriko kugumboko, cheni yanga iriko kuruoko, asi kwaPeter kwaakabva Peter kuchitaridza kuti izvi hazvina kuitwa nemunhu, zvakaitwa naMwari. Hama dzangu, kana Mwari aita emiracle, ngatitendei kuti shura iri harisi remunhu, raitwa naMwari. Tikudze Mwari woga. Herod nechindini akatora vanhu vaya 16 akavauraya. Anga ine pati nevanhu vakanga vabva kuTaya neSidhoni, kwaakanga achivapa chikafu, ivo vachimupa silki, nhumbi dzesilki. Akati ndofanira kuvauraya vese, akavauraya. Aivaurayirei achiona kuti this was beyond human comprehension. Aivaurayirei achiona kuti izvi hazvina kuitwa navanhu. Aivaurayireiko gutsikana kuti aita izvi ndiMwari. Munosere vanhu vaMwari, zvimwe zvivindi zvinourayisa, zvimwe zvivindi zvinofanira zvaifanira kuti Herod akatenda, akati izvi zvaitwa naMwari, zviri beyond masoja nesimba rangu, ndodawo kutenda kuna Mwari. Dei akabudawo mujere repride, dei akabudawo mujere rekupokana nepfungwa yaMwari. But anouraya vanhu 16 for nothing, because Mwari anunura Peter. Hanzi akanga aripo pamutambo, akaadresa vanhu achiti, ladies and gentlemen. Hanzi vanhu vese vakati, this is no longer the voice of a human being, but it is a voice of a God. Iye akazvitutumadza, akazvivona ava Mwari. Hanzi the same angel akatumwa kundorova Peter akamuka akabuda mujere, ndiye mutumwa mumwe chete akatumwa kunoshanira Herod, akashandisa ruoko rumwe chete, akarova the same pet pana Herod, asi yanga ine a different effect. Mwari ngaatibatsire. Herod paakarohwa sezvakaita Peter, Peter akati arohwa akabuda mujere. Herod paakarohwa akaita honye, akafira ipapo, honye dzikabuda ipapo. Mwari wekudenga ngaatibetserewo kuti tikoshese mapipi ake. Mwari kana aita shura akabudisa umwe wedu mujere, ngatimutende nokusingaperi. Kana munamato wakasika kupindurwa, ngatiti mbiri ngaipiwe kuna Mwari. Mwari wekudenga atibatsire. Shavira Herodi haridiwi mukati mekunamata, kupokana nepfungwa yaMwari. Hakugari nokusingaperi, haumiri nokusingaperi. Mwari atibetsere. Zvinobetsereiko
kuita chivindi chinourayisa. Vanhu vaMwari vakanamata, sangano rinochengeteka. Vanhu vaMwari vakanamata, vari mumajere ezvakasiyana siyana vanobudisa. Vanhu vaMwari vakanamata, Mwari anotumira mutumwa parwendo rwoupenyu, ochengeta vari vake, voita kuda kwake. Newewo hama yangu, mujere rauri unogona kubuda, rimwe racho zvanyanya hauchazive chokuita, unoraramira bhawa chete. Jere iri unofanira kuribuda, rimwe racho hauchazivi kuti orarama sei, because mararamiro ako zvaakushamisa munhu wese kuti kaitiro aka achasvika kupi, nehama dziri concerned. But mujere rauri, Mwari anogona kukubudisa. Vimba naJehovha nemwoyo wako wose, uregere kusendama panjere dzako, umutende panzira dzako dzese, ubve pane zvakaipa, iye agoramisa makwara ako, zvichava mushonga mukati memapfupa ako. Unofanira kutenda kuti pawasvika haugoni kuzvibatsira, asi Mwari anogona. Unofanira kutenda kuti pauri haugoni kusandura ganda rako, asi Mwari anogona. Unofanira kutenda hama yangu kuti iwewe pachako, unless God performs a miracle, hapana chaunogona kuzviitira. Mwari vakadaro vasichakwanise kuzvibatsira, anoita mbiri yokugona nekuti anogona. Mwari atibetsere vanhu vaMwari, atibudise mumajere. Mamwe acho ndezvekufunga, ukafunga zvawakaitirwa uri mujere, zvakadaro zvekuti hazvikubatsiri kuti ukwanise kuona kuti zviwira vanhu, iwo unobva warwadziwa. Zvakadaro zvekuti unosema kuonana nemunhu akakutambudza, zvinogara zviri mundangariro, wava muranda wemunhu iyeye. Jere rawazviisa, zvibudise nezita raJesu. Uti hai, nyaya yekuvenga, nyaya yekushora, nyaya yekuzvidza vamwe, nyaya yekusafarira zvaitwa navamwe, majere aya hatimadi Mwari. Mwari wekudenga ngaatibetserewo. Kana akabatsira Peter neveri last night yaifanira kumuka achigurwa musoro, tinogona kutemba naye chero upenyu tisingaonekwa hunoinda. Pati rimwe zuva tine tariro, Mwari achatibudisa mumajere edu, Mwari achatichengetedza, Mwari achatitaridza nzira, Mwari achatiendesa kune vanga vachitinamatira. Tonovapa a testimony. Ichokwadi zvakaoma, asi nyasha dzakatibatsira. Ichokwadi kupinda kwangu mujere kwakaita kuti ndione mutumwa. Ichokwadi kupinda kwangu mujere kwakaita kuti ndione Mwari achiita shura. Newewo kumbira Mwari akubudise mujere rauri. Hazvina mhosva wagara zvakadi, hazvina mhosva wadzika midzi mumajere aya. Mwari kana akumbirwa anoita sekukumbira kwedu nokurevesa kwemwoyo yedu. Mwari wekudenga atiitire nyasha, tifambe nekururama, tisatya, tisavhunduka, tisagomera kuenda pamberi pake mukati merwendo rwoupenyu. Titi we need this visitor. Mwari mutumwa uyu tinomudawo, azoti roho parutivi tibude mumajere edu. Tinoda mutumwa uyu Mwari atichengetewo murwendo rwoupenyu, tigova vakundi nokupfuurisa. Sangano rirambire pamunamato, nesuwo tinamatire vatinoziva kuti vari mumajere nezvibingamupinyi zvakasiyana siyana. Mwari anogona kutibatsira chose kana tabvuma mukati meshoko rake, kana tatenda kushandiswa nemweya mutsvene, kana tabvuma kuti isu hatikwanisi kuzvibatsira, iye anogona kutibatsira. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda nenyaya yaPeter wamakabudisa mujere, kunyangwe akanga asingafungiri kuti achabuda. Aivimba nemwi zvekuti akarara hope. Tarirai baba avo, mai avo, mukoma uyo, musikana uyo, vasicharari hope nemajere avari mukati mendangariro. Ndokumbirawo musununguri
nemurwiri. Mubate basa, mutumire mutumwa atakanure vakadaro, majere avo avabudisewo. Makaitira Pita zvakanaka. Hakuna chinokukonewai Mwari, hakuna chinokuvhundisai, hakuna chinotyisa kwamuri. Tinokumbira murambe muri Mwari wedu. Matidzidzisawo kuti kudhara chechi ainamata nekunamatira vari panjodzi. Tibetsereiwo tipinde pamunamato, tisaomera kunamatira hama neshamwari dziri panguva yakaoma. Komborerai umwe noumwe anoti, Mwari, mukasandibatsira pajere randiri, zviro kwazvo zvangu zvapfuva. Batsiraiwo Mwari, muvanunure chose, moisa rwiyo mumwoyo yavo, vagotenda kuti Mwari wakatibatsira. Tarirai mukomana uyo haachagoni kuzvibatsira, tarirai musikana uyo haachagoni kuzvibatsira, amai avo nababa avo havachagoni kuzvibatsira. Mwari, dai mavabatsirawo. Mutiitire tese zvinoitirwa shamwari dzenyu, muzita raJesu ari tenzi wedu, amen. Soko rakanaka kunesu vafambi, apo tinoenda pasipo, asi muponesi achazouyaje kutonga umambo wakewo. Arikuuya nekukasika, Jesuje arikudzoka, nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Makuva ekare apo vanorara, vafambi vakafa naKristu, vachazarurwazve vanhu vanomuka, vachapona pamwe naJesu. Arikuuya nekukasika, Jesuje arikudzoka, nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa, vaponesi vachabva pasi rese, vanamate mambo wedenga. Arikuuya nekukasika, Jesuje arikudzoka, nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amenize, haleluya, nekudawira tichasvika, namatasimbira kufaradakara, topfeka mbiri yekudenga. Arikuuya nekukasika, Jesuje arikudzoka, nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amenize, haleluya, nekudawira tichasvika, namatasimbira kufaradakara, topfeka mbiri yekudenga. Arikuuya nekukasika,
Pasika Yesu je alikutoka Dewa fambi wake wachazotora hapo Yesu huya. Rukariro oro rwangu rosembire na Kristu hadi nawirinde muno asimozita ra Jesu dinomira kukunda Jesu diedomo deyo yangu Dichayura zangu kuti awi kwa titi zake karira upepo uro yesimba ruoko rwake dobata dinomira kuna Jesu Diedomo deyo yangu Tichayura zangu Sifungo sikwinile Kulabo abatebile Nangamina kitangele Uchesungiza mtebile Uchesu Kristu itwala Kukunye Kuzodula Kukunye Kuzodula Kukala itilongo Kuyela Kikupugele Kikogise Kobungwele Escogeni Ovela Uchesu Kristu itwela Kukunye Kuzodula Kukunye